Team Passion Jab. Pursuit na denzel right in my future I couldn't the pencil line so clear with stencil digitamba my dance what ends cause corona test kama stick na skari kana mastiko nikona hata unodura kuda maombi ndo nataka maiswa no maombi no I think maglass ka ndokuda zvinongodura so zvinongodura musoro butterfly in it serious aiwa mune makachena sikana neruswa manyoze kuti kana nechikwadai tichikwa baba isane ndura kudai maglass acho kudura aiwa tinodura aiwa chikuito zvinhu but anyways I think usuona level ready kutika ndofa zvitombo kuti pese panotiona aiwa they need to see I think maglass maombre depends on kuti munhu wacho anogona here but then tikaiswa maombre at 10 it depends on how you that's fine that's fine but then I think it's from a class A15 kana Christmas yasvika itafuna kusileya kuvaradza kuti tive level repamsoro tivekeukurewa kuti BMW iri mugedhu gore rese yakangopakwa ndakakudza kuti ndikuipa mukomana wangu kune hafu yewouti yangu yese hafu yewouti yangu nemota yangu ndikuzvipa mukomana wangu wekutanga mota chaichaiyo watuti unotopa mukomana wangu wekutanga yes ko imi maitenga kupi nyaya iyi Okay, saka inini let me congratulation myself. Indinonzi Hasta. What congratulations? Hasta kuda wati introduce here. Yeah, I don't like it. Mafunga zika. Indonzi Hasta. Saka maona mangotanga ngoseka so pandatanga utaura. Saka. Sezvana munhu wamuchitaura ndawo wamuchitwanzi mukutsoga mukomana wenyu wekutanga kwanzi ndo wandichapa inonzi chi hafu yeothi yake nemota manje inowaita like ndapiko dai namai vangu vanondipupura inanisa ndatomboita kana musikana kubva ndizvarwe saka ndandichida kuti ini zvinoiterwa ndipinza ndoitawo mukomana wako iwe pakudiwa munhu ane zvinhu zvakane mari dzake watichapochi zvimwe zvinhu kwete turo zvayo ndakunzi tsuro manje ona bhudzi dzako dzinenge dzekurimisa ngedzekumombe ona ayo muda kuti bhudzi dzangu dziite sedzemukadzi chikwavo muda kuti ndiite zvimagoko zvakadai mazuvano ukudiwa kuti munhu ane mari dzakewo nemota dzake ane zvinhu zvake muudze mbingaudzo ndichi mbingaudzo ndokuita seko in terms of munhu ane mari dzake munhu ane mota mirai chimbomiraimonyararai munhu ane mari taura chinzwi mirai taura alright saka mimi akudza kuti handina mari ndiani ukuzvongo nemari ona zvauri rega ndichikutipsirai manje hani mukuona apa pakaita seapa nei hapana kana bhandi apa urina bhandi rega ndiudze zvinomboitika apana pamabhandi ndiudzeka ndandine kabhande kangu keguchi ako ndine kabhande keguchi saka zvaita ndisakapfeka kuno kune mbavha ndobirwa ukutaura maguchi mbavha idzi mukuona ndozvapana zvinotumwa munomu ndozvinotibira avabe maguchi belt $3 iwe chazvo zvinodhura anapasonjavo nomona masina anopfeka zvezviya ndozvonzvatoda kutarisa kuti guchi $2 vakutaurei amana apa pane guchi apa chokwadi apa chingondarega nyaya yekuti munobiwa zingabviri anoziya $2 zinobiwa nani $2 ndinobiwa nani akudzo ndakatenga $2 muona akabhutsa bhutsi dzimamuchidziseka pandirege ndiudze zvakaitika mukuona sekuru wanga zvakaitika pandakamboenda kufamba mungu taimborima taimbopinda munda tichibata magezho zvezve anoziva ndozvakauraya bhutsi idzi asi bhutsi dzaitopisa idzi ndaitopisa mukuona imba yenyu imba iyi ndo yandofanira ndichitogara izvezvi but ndakamboibirwa imba yangu yakabirwa lekudhiga indozama levo kayekuti tolevhurira
nyeremudze mirandudze patikamboenda umushaka pane patenzi tosakura tosiya panhu pari palevel pakalevuliwa pari straight kudai kuwadirektora zvokumusha iwe wakamuona munhu asina kumusha I think uri kungoiona imba yedu iwo asi yakabata kozviita ndipindewo apinda pai zvonzi iwo pane zvinhu zvekuti ukapinda mumba unotenga kudai sopa zvonzi George, ndonzi Dali, ndinonzi Hasta ndinzi Dali. Iwe, is this a sweet one for you? Tambotya kukuthola later but. Kwenda zviwitsi wakunditi sweet futhi. Kwadi kwenda kwenda naye. Alright. Mirani kuline mirai. Saka ipimi pamba pengida pasi ndopachi number 24. Saka ndoda kuzoti ndiripi label moda zvokuti mangwana cheche ndoyandinaro panapa mugosoda mezi. Alright. We wakapfeka fake zvaro. We wakapfeka fake. Vanoti fake. Fear of God wait. FG. We wakapfeka FG. Ya maita like rege ndudze. Panakamboenda kumushaka pane pangu patembodzingira zvimwe zvuku. Ndakapariwa nefence. Bandanyorwa ka FG panapa. Kana mchida ndokuvhurira. Nigga never play around. I see niggas fit like a chinja, but katika nyike ma pound. Underground, sechimbambera underground. Zvivindi zvekutsika chino putkira underground. What I'm about, ndakuziva what I'm about. Shika nyike ma pound, profile lolo underground. Underground, mbambera underground. Zvivindi zvekutsika chino putkira underground. Pandendri ZIM fambira basa wonge high. Naimi chichiri kunetsa. No sasa. I'm a cool guy, they know so somebody pop out no ganza. Them and they stay acting clown. Hey. Ndakwanisa kuwana mapotatoes. Mapotato? Mapotatoes. Alright. Okay, mapotato asari boa. Munotombodya. Saka maya ina kubuda nasi. Aiwa mari hapana. Okay. Maybe mukazodzoka next time. Mayu saka? Mayusi. Hapo. Koma bonda aite. Mabondi. Anoshanda zvoiti. Alright. Mungomawedzera wanda. Onai manje. Maita basa Mwari ngakukombere. Tinogamuchira. Onai manje zvakuita wedza kwada kunaye ndokupa here pekumboti munhu. Aiwa. Mumbozorora kamusana iwe. Tokurumi. Kwamukuenda kadyo. Maita basa. Fambe zvakanaka. Nigga never play around. I see niggas Kuita bofu kwakaona manje. Tosera ndakavhara maziso. Manje apa ndipo wakanya kuona. Chete seni zvimapotato. Totengesa. Tona marira. Because kuzotipa zvimachikafu. Isati noti kuda chikafu ke. Tongotengesa manje. chino putkira underground. Pandendri ZIM fambira basa wonge high like NASA. Ndichisvika pafiyo nange kwagaza pachaikwe wana no sasa. I'm a cool guy, they know so somebody cut part and no ganza. Them and they stay acting clown. Mutiro wa fanza. Pane vanhu ndachikumbira rubatsiro sezvamukutoona dai handinawo madziso handioni am blind saka mematondibatsirawo dai hatina kana kumbodya nevana vangu vamuri kuona vaviri ava saka ndachikumbirawo nepadiki pamunapo mubva mandibatsirawo. Sekuru muri kuda rubatsiro rwei sekuru? Alright, kana mari Boys, izai sekuru zvavari kutaura muri kuda tokwanisa kuita sei nawo sekuru? Togona kuwapa yacho Bani manengere Christmas manje. Christmas tozoita sei? imari Mune change 10. change handina asi mukuona zvinoitika ka Mwari anonyatsoropafadza vanhu vanopa nemwoyo wese makanipa mari iyoyo ka matichi 10 kana iri 10 udaro kuda ichabva yazouya iri kana 20 mari iyoyo saka ndanchikumbirawo tatapuhwa kuti tizodya paChristmas. Saka ndakanombodya mufunde tingobasirikai sekuru maita basa tozowana imwe mangwana. Mwari ngakukomborei Tifambe zvakanaka. musipakirwe machete nesata ndandachimune diyo nyangu ndakapfuma nenziyo ndibewo doro rezviyo remunga kana ririyo sweet round. Waita mnyama shamazi ndatokupa zvakawanda mazuva nenyewe takaita takabodoka waiziya Underground sechimbambera underground
zvivindi zvekutsika chino putkira underground. What I'm about, ndakuziva what I'm about. Tichisvika nyika yemapound, profile lolo underground, mbambera underground. Zvivindi zvekutsika chino putkira underground. Ndine ZIM drill game ine chocolate syndrome stoko maramba emboko ndati bloody foko. In my opinion mamwari control. Asi zvamukutoonawo nditori bofu nditori nevana vangu ava hatitori nawo zvekudya. Saka ndanchikumbirawo sadza ndaonawo pano pakudyawo sadza rikuita kunge rikunaka zvoko. Pana ari kunyepedzera kuita bofu ndakambomuona. Tichienda kumunda nekumba 5 kids kuenda kunofunda. Havadi beef, havadi nyama, one punch man kunge ndiri Saitama. Havadi sheriff, havasi hama, kurena chinogara ematama. I just spit, ndiri lama, nehomwe dzakazara maobama. I got this Irish plug. Enzika nyama mjara akapenga saka phone yangu kusazofona ukanorasa pastola and my private collar toda madiri anobudisa madola you can't be a sinozvigona usatambana mshuro gona mera gumbo chitova mamona dandiri mbima na kuda ndaimona chamba changu chekuputa ukandakarama ndakabuka zvisine mutoro weskiri rechiruka ndogona kutosta pajuka deso rinogona kutuka ndakakura ndichienda kumunda nekumba 5 kids kuenda kunofunda dandiri mbima na kuda ndaimona chamba changu chekuputa ukandakarama ndakabuka zvisine mutoro weskiri rechiruka ndogona kutosta panjuka deso rinogona kutuka ndakakura ndichienda kumunda nekumba 5 kids kuenda kunofunda ndachachira poto impano yekuti basi rekushandisa wifi yangu iyo aiwa mjara ona uridonedza wira seya ye wakutodestroya property yangu already mjara ye mjara uri right here impano iyo ndiripo yo usiri mpano ainyepedzero ngebofu here ukusaidi unasendosiya ndiyo mpano iyo andokuzira upi mpano ndiyo mpano iyo ndiwe mpano iyo usandirambira manyesondione inini ndiwe mpano iyo aiwa mjara mukunyesondione alright zvara kudawira apa ndezvekuti inandinanonyepe handere mjara asi muri musiteni asi ndokwanisa kutsvagira vanhu vanombonyepedzeraita mapofu achibira vanhu makaendako kunonzi kunana aiwa hasina basa ndati inini mpane wewe uradzonge munhu ari uchaze uri kupanike kudzikama mpane aiwa ndinobaye usamire ikoko handere uya apa mpana wangu right sane makore mangani mumpane ndine toni 15 16 18 hauzive makore ako 18 handomaziva ndine 18 mambana ada kutokisa dhiri kana usingazive makore ako aiwa ndoziva ndine 18 mujara pindaidhiri ungataze ukukalkulate makore ako mpana aiwa mani ngoti 15 tichi kotsvina hanzi chiyava aiwa ndiri hardware ndichida kuwirirana mufana wakata semiso ndo wafana ndoda pamadhiri angu handere maprojects angu anechimhaya nawo handere ndindoda vafana vechidiki vakaita sema handere problem ai ndoda vafana vane tsvina vanhu vasina tsvina vafana vasina tsvina fana vachena aiwa ndiri hardware ndinoshanda chiro kumbosakura chimo kwanisa kumbondipawo panapa hapana kwanisa kungogara nyumba morumwa muchienda kubasa mufana wangu urapasi urapasi zvaraita ndezvekudaiwo mpane wewe I think idzi wakutonorasa nhasi handere saka ndaona kuti unonzani sitaka ndakufamba sina kupeka aiwa unonzani Hasta right mpana chinhu wani chandafarira pauri ndechekuti une energy handere energy bvanchoga handinayo handere but haifani uzowandisa padhiri randaukupa haifani uzowandisa handire chachinhu zvako low handere but wakangwara here zvekuti ndakupa dhiri unokwanisa kuriti madhiri ese ndoita unokwanisa kupusisa vanhu kupusisa ndokumusha mudharege ndichitaura chokwadi ndine ndaipusisa vanhu paipai ndichinyepedzero ngechibofu paipai handiri ka ndakatorawa mari vanhu vese ndaikutsvaga mupanewo mainditsvaga grind rako iroro pane dhiri randakuita aiwa madhiri but wakagona saka zvandakuenda ndezvedawo handere ndakupa business card rangu mufanawo business card iri ndongopa vanhu vane basa saka wana ndakupa business card rangu that means kuti niyowaita se ndine basa handere tora business card rangu ndakuti ndiisire message handere unotora nhamba dzangu dziripo zvese zviripo namba ndedzipa
Right. Ona kwanzi .com. Aiwa, idzi number dzangu dzayo. It's a personal phone yangu operation. Personal. Koma .com. Iwe unoshandisa email yangu iyi handele. Email? Yeah, usaise. Unombotaura pa ZB. Kwanzi w. Iwewe chingotora number dzangu handele. Register message. Aurunibate mpano. Autotangolipfeka Gucci vanasi. Ngeguchi manifungidza mutani. Pane rumwe bhebhi randikuda so. Sarakati ndofana kuuya kana nemaguchi ndine mari. Ndoda ngondibva ndaita mukomuna wake. Iye agara wane mari. Ndoshandiri kutaura. Ndindipindewo kamudhara. Chila. Bora pasi. Mudhara ai. Unomutengera kana full set yeGucci. Full set. Wamusoro. Full set yakaita. Adere. Unomutengera kubva kumusoro. Unomusa braid reGucci mbana. Wakatamba nini? Braid. Unozonoita mari 1.5 US. 1.5. Obva umutengera top yeGucci. Omutengera mapensi eGucci. Omutengera boots yeGucci. Uronza. Uronza mbana. Saka anenge akachena munhu. Seyo zvandida kuti uite. Ndakupa assignment. Wakagona kuipasa assignment ndokuisa mufamily. Mufamily? Ndapinda mujata. Ndakupinda mufamily wanzangu. Ndakupinza mufamily. Feko ndoichinja ne 2 minutes. Mujara ndinochinja. Zvese zvekudai zvine zvapera. Aindofana kupisa vanhu mujara. Handiti. Ndakapenga. Saka chiita so. Ndakupa namba dzangu. Handere. Namba ndinayo. Obva wandisira message. Ndine ma-meeting andawatenda. Message. Ndoisa message say. Like WhatsApp zviri chero wakaisa text kana ubipa ndokufonera. Chendakabipa? Asa ndikurambire mudhara mune mari mukona dressing yamakarova iyi. Aiwa no it's masere padeni. Saka ndisire message handere. As soon as ndingorere ma-meetings and ma-touch-ups andokumbaya 2 minutes. Ndakapedza ta ma-meetings. Mudhara ndokumbura kumbobvunza chinhu wacho. Saka kana nda part of the family yetu abamo mukwanisa kumbondipawo wifi ndakumboshandisawo kana dream tuze apa yanga isingabata ndokuisa unlimited unlimited yaunoshandisa isingaperi kana wotravel wifi isingaperi chinoshura unofamba nayo uchitravel handere ndochandoti ndi assignment wakugona mpana wangu zvaita ndoita mudhara mati ndokubata inchero nhasi ndakutsvagira hembe ndakuda kuti anhu ngaindonewo ma-meetings wakadai handere saka ogeza handere thank you Gucci aishamisire kana usina rasi saka handere bo chinogeza obva wandisira message ndokuisira message mudhara topa family iri bo mpana wakanyanya ugesi ndogeza nyange panapa mukuona kamvura aka tokwanisa kumbokwesha mangana apa kanobuda makaipa mudhara togeza takanomuka takanogeza takanoyenda takanotako takanogotsa takanonanza takanosvika takanodhima vakanonamwa vakanovhurwa vakanovharwa vakanodzoka vakanofunga vakanotomwa vakanodhonza vakanozimba akanotema akanoramba takanoseka takanodzetsa takanogeza takanochena takanoshota vakanodzora takanobhira takanodhima vakanostabha vakanobuda vakanovhara ndakanoimba ndakazoziva ndakazozomba takanogutsa takanotanga takanoseka vakanoyendwa vakanototsa vakanosiya takanoziva vakanoguka takanopedza takanozunza takanovhara makanogaya Maniga way Let's talk about blues Ndwele imali ngezandla zithu Ndetha manamba mangaka nkhumbula ngalungabuzi Ngqoke ikepesi ngibhekise emuva kutheni nimbuka I see yeah let's talk about real things your skills drew hello my feelings I'm feeling mad man I've been waiting on the back and behind ndatofona izvozvi if you want to follow me kwatingagomirei tinototi basa rifambe kugeza ngationa mangwana kana ngopukuta futi ndanozvoona saka matibasa 1500 years ndiyatofanira kutiliva iwe mfana yomirapo mfana uramba uchifamba unombozviedzani iwe mwana wamambo mfana wakamborohwa here unomboziva kuti ndiri ani here iwe waita sezombi mfana unganditi ndiri zombi renina wakamborohwa here iwe chine wewe ndaita sei mfana ungada kunyepedzera kungwara mfana unganditi ndiri zombi ni zombi kwariona unoriziva here iwe nambokuti zombi ra nambokuti zombi ona sonyambi kukoho muranda kumwe munhu nhasi chetu achachikoka zvikumwe mfana wangu ngochitoteerera kumusiki nachifunga tiri kutaura inini waita lake mfana wangu tabatera
ndichienda kumunda nekufamba 5 k's kuenda kunofunda havadi beef havadi nyama 1 punch man ndiri saitama havadi sheriff havasi hama kurena chinogara ematama I just spit ndiri lama nehomwe dzakazara maobama I got this Irish flag okana ndakakusetera meeting iwe wokona kuita punch or the deal is a gunner saka phone yangu kusazofona kanorasa papastola pandakawanda pandorwa nechawetete iwe magetsi kaya sekutamba nawo ndikepindira ndona marere bati mari ngaidere kosha dandiri mbima na kuda ndaemona chamba changu chekuputa ukandakarama ndakabuka zvisine mutoro weskirire chiruka ndogona kutotsa panjuka ndeso rinogona kutuka ndakakura ndichienda kumunda nekufamba 5 k's kuenda kunofunda tachira poto just to see what the soup is saying baby randibata akuscreama kunge musuper saying zvisinei pane magames they're playing vavengi vanonyuka ndoabvunza sei nei toda kusimbisa ZIM hip hop marwadziwa sei nei ndani mvufu ndichipika machuni mabhazi akawanda kamla June ungati ndi what ungati ndi June inzwa 789 maskat machena 6 opa next door arto chema ndazona live ndani chibema pepa kid ndichikoleka chema ndani paglan na mic highlight kai signal sprite boss pano yam awenda papi dandiri mbima na kuda ndaemona chamba changu chekuputa ukandakarama ndakabuka zvisine mutoro weskirire chiruka ndogona kutotsa panjuka ndeso rinogona kutuka ndakakura ndichienda kumunda nekufamba 5 k's kuenda kunofunda dandiri mbima na kuda make sure it's 500,000 arure masha ndakakura ndichienda kumunda nekufamba 5 k's kuenda kunofunda So, isusuka. You know what? Tapwa hachi. Mission educhi. We're going to collect a package. A package of $500,000 US. 500 yes, of course. Saka panda reda pamdara. Pada kushingirira baba. Hapana utombeta mafaniza nditi. Yes. Futi kana maoko tin. Asikumbuda zote chikuti. Akadonda mafaniza nestate ayo watu kutamba nao. Kutombotamba nao. Let's go and take the package, my Zaji. Let's go, boss. Where is it? Team Teja. Takaenda. Takaenda. Sweet way round. Nigga never sweet way round. I see meaning in statement like a chinja. PwaakaSkits nyika ya pound. Underground. Zichimbambera underground. Zvivindi zvekutsika chino putkira underground. What I'm about, ndakuziva what I'm about. Svika nyika ya pound. Profile lolo underground. Underground. Mbambera underground. Zvivindi zvekutsika chino putkira underground. Pandendiri zimdo fambira basa. Team Judge, your pastor. Okay, I just noticed. Kwagaza pachayikwe wana nosasa. I'm a cool guy, they know so somebody cut part and no ganza. Them and they stay acting clown. Mutiro wafanza. Dugarna John Kusno. Team Passion Jab. Sonia. Timba Jecha. Taenda. Right. This team Passion Java. This tower in 500 USD yenyu. Saka pana pa Tony tambonzi chiko jiriena boss. No, stop wasting our time. Where's the money? Oh, the money. Quiet. The money is in the bag, but first to the password. Okay, the password. Gigi Lamba. 1 2 3 hash. Oh. That is the password. You don't want unnecessary complications. Complete. Oh, ayo mati chi ko ayo sisina basi asitori chokwadi ka team detangobwereketa urimi rwamai because hapana singatauri shona pakati penyu apa tikutokuonai iye inoti ifese yechirungu here ndopakuzojitwa mari saka ngatimbotanga kutaura shona kumani
Saka mari ripa password matudza. Boss. Boys, tapera nakazvona umucha ichi chijoma boys. Ndandiri pursuing a dental, right in my future, I'm pencil. Line so clear with the stencil. Kitamba madance kwa Enzo. Vai fungando dunya mental. Fungando penga mental. Fungande mepo mental. Mental.